Oh shit. Kusarurama kucheta senai. Ah, chiche chekuchaura. Chichi yatsamwa, okay, ndatopedza. I'm about to finish. Yatotsamwa chichi. But pfungwa yataurwa paverse 12. So the issue of verse 12. Kusarurama. Kuchawanda. So how can you stand for the righteous while there is diverse in kusarurama vanhu vawanda? Ungamirira sei vanhu vasina Are you prepared to stand? Wakagadzira yekumira mukati mevasakarurama. Are you prepared to stand? Wakagadzira yekumira. Musoro wedu wati. Our heading was what your an enemy has done this. Kuti zvaitwa nemuvengi. It is not God's intention. Haisi zano ramwari. But muvengi adzvara kusarurama. Muvengi ndiye azviita. Vanhu vatsvaga nzira zhinji dzokubva panzvimbo inosvikira nyasha dzaMwari. Kuti vanhu vazhinji vanhu vazvigadzirira